tinotenda nekuna mashoko renyu. Taurai muupenyu hwenyu. Vana venyu tamirira kunzwa kutaura kwenyu. Kutsiurwa, kusimbiswa, kuprofitwa nekugoneswa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Pano paita nyaya yekuporeswa kwamurume akaberekwa riri bofu. Asi maporeserwo aakaita Jesu akademonstrata zvaasina kubvira aita kune vamwe. Remember achiporesa murume unonzi blind Bartimaeus, akangotaura izwi rekuti chiona, Bartimaeus ndokubva atanga kuona. Asi yandavereka pano ndeyekuti murume uyu Jesu akafira matepasi ndokukanya ivhu nemate kwakuisa mumeso emurume ndokumutuma kuti enda unogeza. Ndiye Jesu aigona kumuti chipora sezvo akaita kuna Bartimaeus, murume uyu akapora. But on this text, on this note, asarudza imwe nzira iri a bit strange nekuda kwekuti chisinganyanyodiwa mumeso, mumaziso, ivhu rikapinda mumeso ako unotodetseka, nokukamisvaka pane mvura kuti ugeze. But Jesu ari kushandisa chisingadiwe nemeso kuti meso ave restored. Mwari vane zvimwe zvavanoita muupenyu hwemunhu zvokuti unogona kufunga kuti havasi Mwari. Nokuti dai murume uyu aiva neexperience akambonzwawo kuti Jesu anoporesa mapofu, obvunza kuti nderipira akaporesa kuti blind Bartimaeus akutoona, akaporeswa chimudzii, akangodanidzira ndokubva anzi naJesu chiona. So by experience aigona kuti achiiswa mavhu kumeso obata ruoko rwaJesu obvunza kuti ndiani ari kutidaro, onzwa kuti ndiJesu ndinoda kuti uone. Aigona kudhauta kana kuramba kuti aiwa Jesu haadaro. Tine kunamata kwatina dzimwe nguva kuri associated neexperience tichileka the revelation. Iye anoti behold I do a new thing. Ndimwari unoita zvisha. I love testimony, I respect my testimony antaura guru waMwari. But on the other side, testimony inotaura munhu anenge achitaura zvaakaitirwa, kwete kuti ndo maitiro achaitawo Mwari mune zvako. But ari kukusimbisa kuti Mwari vanoita zvinhu, but mandiri vakaita nenzira iyi, nokuti ukabata testimony yemumwe se-formula you'll be disappointed. Imagine dai murume akaunzwa kuti Bartimaeus raiva bofu haana kuiswa mavhu, akangodzichiona. Iye paincident yake otanga kuiswa mavhu aigona kuti aiwa Jesu haadaro, ndakambonzwa nezvake. Tine vanhu vaamasinia pakuziva Mwari, iye Mwari wacho ari Mwari anoshamisa. Tinoita kuti anzi anoshamisa uye anogona kuita zvicha zvausina kubvira wanzwa muupenyu hwako. Blind Bartimaeus ane style of healing yeweti yekungonzi receive your sight. But pano tine murume ari kuiswa mavhu kumeso, yeti mavhu mumeso haasikaiti. Unoziva chakapa murume chatonziswa kuti sei asina kukomplaina, ane chinhu chaakaandastenda kuti ndisina mavhu kana kuti ndiine mavhu, mari dzangu dzagara akafanana handione. So haana kuona achitoshorwa mumeso, nokuti munhu anotoshorwa munhu anoona. Bofu rikaendwa nemavhu mumeso zvasiyana nemunhu anoona aendwa nemavhu mumeso. Why? Because ukaendwa nemavhu mumeso uchiona unenge usisaone. But kana usingaone mavhu akaenda mumeso, mari dzacho acho agara ari mamwe chete. Ungageza hapo uchibvisa mavhu, but chaunoziva ndechekuti ndagara ndiri bofu. So pane pamwe pekuti Mwari vanoda kubatsira munhu nenzira inenge iyoyo yekuti munhu kana ari mukushaya kutambudzika akaudzwa giving, kutoshorwa, kuisirwa mavhu muupenyu. Why? Nekuda kwekuti pashoma yasara anenge akutopedziswa. Munhu anobva kunyika ukaparidzirwa kuti Mwari anosumudza marombo upenyu hwako hunochinja, nhamo yese inopera, uyaona mate Mwari, obva auya muchechi agara mufundisi avaende kuofisi kunotora mari uya kuzopa munhu akati nhamo inopera, vanobva vaimba soro obva vati chiunzai yasara. Unofanira kuti chechi ika iyi vari kundimukira, havachada kuti simuke. Why? Because vakutoisa mavhu. Ndaitarisira kuti kind of help yaungawana kana usina mari uya kuzopiwa imwe kuno, gamba kana usina mari uchitambudzika zvinhu zvichinetsa kwauya muno toita kuda yasara. Zvokuti uigone tsono zvinenge hazvina umwari, vanenge vanondipedzisa. But munhu anofanira kunzwisisa kuti
chakamboita kuti ndive neshoma ndishaiwe zhinji iatake. So kana ndauya kuna Mwari kana shoma yangu ipindomo, handisi kuitwa murombo, ndagara ndiri murombo. Saka handigone kukomplaina kuti chechi inondiita murombo nokuti hauna kuuya uri mheni. Chechi haisi kuita murombo, haisi kukutorerai nokuti wagara une mweya unokutorera, unokusiya une zvishoma nguva dzese. So pane kuti munhu atange kukomplaina kuti sei chibata shoma, anotanga kukomplaina kuti sei vanoda kutitorera shoma. Yeti kwawa kuzviita manje uri kuzviita muna Mwari akatendeka. Difference ndeyekuti kunyika unogona kutsotswa, but muna Mwari mune ropafadzo uye Mwari wakarurama. So murume ari kuiswa mavhu mumeso ende haasi kukomplaina nokuti anoziva kuti even ndisina mavhu kagara handioni. Usati watombounza yawina yacho ishoma indaikwana. Mwari vanotuma Elijah kushirikadzi. Shirikadzi yoti nini mwanangu kana tadya ndopa richatofu. Unati aitoziva kuti zvishoma. But muzvishoma imomo zvichiuraya kudaro mweya wekunyima unga uripo futi. Ati inini mwanangu tikadya tinobva tafa. Zvinouraya izvozvo anotonima futi, anototsika-tsika nezvinotouraya zvacho. Asi kuti kana tadya tobva tararama samukati dyira tinofa, ayo ari kuti isu ndiri tu tikatodya tinofa. Saka munonyimirika zvagara mukungofa. Saka unozonoti pane mweya unenge uripo kuti munhu atadze kusangana neblessing yeupenyu hwake. Jesu ari vaakaporesa kwete nenzira iyi. Blind Bartimaeus akangonzichiona nokubvawo. But pane murume uyu Jesu akapfira matekasi wakakanya ivhu, akamisa kumeso. Ndokubva amutuma kuti chienda unogeza kurwizi SILOAM. Panoitira zvakanaka ndepekuti he mentioned the name of the river or of the pool. Akadingomuti chigeza kuti enda unogeza without mentioning the name SILOAM. SILOAM ukaiverenga Bible rati, which means to be sent kana kuti kutumwa. Rwizi runonzi SILOAM runongoreva kuti kutumwa. Jesu ndiye akatumwa naBaba kuponesa vanhu. But murume aripofu asangana naJesu, Jesu anobva amutuma futi kuno rimwe rwizi runonzi kutumwa. In other words, Mwari vanodelegata dzimwe nyasha dzekuti ungangodaro waenda panzvimbo pasina zvinhu zvako, but paunofanira kuwana revelation inokudirecta kune zvinhu zvako. Murume uyu Jesu ndiJesu wamasimba ose ende pawa richimenda haana kupera. Akadi kuporesa munhu. I love statement yekuti Jesus my last bus stop, but on this text munhu akarifewa somewhere naJesu. Jesu kwakurifeya munhu kuti upofu hwako even tasangana so hauchinje kusvika waenda somewhere. Reganipatsanure kana ndichitaura nhau yaJesu panapa. Jesu munhu is a person. Jesu ishoko is also the word. So zvoreva kuti muzuva ranhasi SILOAM yako is when you know a text ine chekuita nesituation yako wotanga kuacta upon the word of God. Iyo uyakuti ukauya mukureya wakati Mwari itai mukureya Mwari havana chavachaita, vachakupa revelation yekuti uzive zvekuita maringe zviri mushoko kare. He directs you to the word. Nokuti kana SILOAM zvichireva kuti kutumwa, kuda kuti Mwari vakatuma shoko ravo kuti rigadzirise nyaya yako. So pamentionwa the name SILOAM ari kuedza kuti hapasi pese pane mvura paungageze upofu ukapera. Dzimwe mvura ukageza unoita clean, unoita smart, but nyaya yeupofu inotoda kuti uende kurwizi SILOAM. Nokuti kana munhu ane mavhu meso anongoshedzera kuti hapana mvura iri padhuze, ndibatsire hama dzako kuti ndapindwa nechinhu muziso ndibvise. But Jesu anotomenshona the name of the river kuda kuti harisi nzizi dzese dzine chekuita nesituation yako. There is a river by the name SILOAM. Unati bofu rakatotumwa riri bofu ende rasangana naJesu. Usatarisira kuti murodi maraifamba richienda kuSILOAM munyika isina vanhu, mune vanhu vanotaura zvavanoda uye vanogona kubvunza. Kuti iwe uri bofu hakutumawo ndiani asina tsitsi. Iwe uri bofu kwazvo kuzadza mavhu kumeso ndiani. Vanhu vasingazive kuti ndiJesu akuita zvinhu mauri vanokunzwira tsitsi iwo chibatsirika.
saka utoona pane mwe kuti vanhu vekunyika vanoita kwanda kukansera so vachito kukanzura because havasi kuziva pfungwa yaMwari pamusoro peupenyu hwako. Vane pavakatiita muvhangeri kuti panze murodi vanga vaisa mavhu paneche yangu seboys kunenge kumakiswa. Why? Because vandakafunda navo vakatombwai parengi ndichiparidza vakati pamiri zvechechi zviraiti patapolo timakisa parengeresha. Beware of good people who are not godly. Murodi tichienda kofuna kutosangana nevanhu vanotobvunza kuti akutumwa kuti ana asina tsitsi. Kuti Jesu weNazareta kuti aiwa hakuye paJesu ane tsitsi akutanga zvavita. Uripo ofudato mukupa munhu akubata ruoko. But Bible Jesu akamuti enda anati vadzidzi vake perekedzei naye. He was sent alone as a blind man. Aine mavhu kumeso. Macomments ari muroad hawapedzi. Rwendo rwokunamata Mwari rine macomments ari negative kubva kuvanhu vasingazive Mwari. Usambofa wakatrasta kutaura kwavo nekuti havazive Mwari wako kuti anoti kudii muupenyu hwako. Beware of good people. Musociety mazara good people who are not godly. Vanhu vari right vasingazive Mwari. Vanotaura zvokunyatsokuva kuti ndomusoro ndokutaura. Yet zviri against the mind of God. Abraham paanonzwi ane mwana wokugomwe chive chibayiro anototakura nehuni. Yet isu kumusha kwedu kunomboshawa kana toda huni unoenda kugomwa. Unotora iko. But Abraham paakazviya kugomwa akabva atakura huni. Imagine murodhi vanoti kubvunza kuti komukuenda kupoti kugomwa saka tura akamutoro huni unomutsvagira iko. Because there are times ekuti kune vanhu vari right vasingazive zvida kuitwa naMwari. Mavhu mese bofu ivhangeri rinorwadza. Why? Nekuti nyika ikaona inonge Mwari wacho akutokutambudza wese. Vasokunozoona chinotsvaka maakuzobirwa manje machechi. Pamapero maakutozorobirwa manje. Gamba mweyechina yakubira for long time munyika hakuna ikope. Uma kwakaita upenyu hwako neshoma yaunobata kune mweya inobata. Favor yezvizhinji. Hakuna nongokudza kuti iwe nhamo. Unosati vanoda kuti ukaita mari wotresa kuti waiwana sei. Ukaita nhamo havabvunza. Havatresi kuti vanhamo yakanyanya waikwana sei nhamo. Nhamo vane basa nayo vane basa kana wabudirira. Zvakafanira kuti pamba pako payada pakawanikwa muti wembanje unotosungwa. Pakawanikwa gold unotonzarisirapo mvere nyika. Kana iri mbanje neyaugoride mune states yonature yemunyika hamufunga kuti ari pamwe pake museri haapinda museri harisirapo. Why? Nokuti God rine value. But kana iri mbanje yotsanunga. Macomments evanhu murodhi ari negative anoda kuti uzive kuti kuita zvinekuda kwezita raJesu. Shamwari dzangu dzakataura zvavanotaura. Nehama dzikataura zvatinotaura kuti usimbe zvaakutira zvechechi. Havadi kushanda komama. Unizoti vanenge vataura zvine musoro kwete zvokumusoro zvemumusoro. Kumusoro kuti tirova shoko mumusoro muchiti aiwa inungo usimbe chengeta muchishanda mabasa. Ngwarira vakutaura zvokumusoro kwete zvokumusoro. Along the path kwenda kuSILOAM haisinyore. Pese pane breakthrough yako pane vanhu vokusangana navo vanoda kudzidzisa pfungwa yaMwari. Hakuna nechachiya kufanira kuti waiswa mafuna Jesu awakutona vari majabeta. Avafare. Wende vari kusaidi kwako nge Jesu wachakutokuomesera. So along the path akaenda. Ari kuenda kuSILOAM. Ndokuda vanondopfuura nepane mumwe mvura. Vanhu vati wadi kugeza pano. Basa pane pano pekuti unopindirwa nevanhu. Iwe wakamirira kupindirwa naMwari. Blind Bartimaeus akazvidiscover kuti vanhu vari kunditinyarara haasiri. Handione hangu but type haisiriyo. Why? Ane zvaaiziva kuti Jesu ane ngoni. So munhu wese ane ngoni ane nyasha ana rafu. Nokuti kunyararidza pofu irafu nokuti rikuda kuona. Jesu akazodzwa kusinudza mapofu. But pofu rikashedzera kune vanhu vanoteera Jesu vari ministry yekunyararidza mapofu. Warira kunyararidzwa nevanoona iwe usingaoni. Unoziva vanhu vane unyengeri. Unotonzwa munhu achipa testimony. Mwari ndiakanipa stenge ndikavaka ndikadii. Vakazoya mushumira anoshumira kuti receive your house, not receive a grain. Yet iye akapiwa stenge naMwari.
unotove neboldness yekuziva kuti ndiri kuita zvinhu zvataurwa naMwari. Whether nyika inozvitenda haizvitende, but zvataurwa naMwari chine rukafadzo muupenyu hwangu. Mukadzi Mark 14 akazodza Jesu perfume haana kumberwa maoko nemadisciples. Pakaitwa kameeting yekuti what a waste, atambisa. Dai yatengeswa yapiwa kana vanoshaya. Hakuna akafara kuti akuitira Jesu chinhu chakanaka. Why? Nokuti vanga valeta chandinoti revelation. Chakaitirwa Jesu akatoti she is preparing my body before burial. Anozodza muviri wangu nokuti he was about to go into the grave. Saka yapiwa Jesu nemukadzi perfume yakafanana nekuti i-birthday present. Saka nature yevanhu tinoziva vanonzi ma-birthday presents. Birthday haiexist. Why? Because it's a threat. Unopumwa uroyi. Imagine unaona munhu arikufamba akaona kuhwa obva unotenga kofi nouya narosvika pakoti tatati nechipo cherufu. Unotenga kupinda imomo ndiyo. Hakuna chipo cherufu. Kune chipo chekuberekwa. But mukadzi akazodza Jesu perfume akamupa chipo cherufu. That's why vanhu vakamukriticize. What she was doing by revelation. Jesu ananga aparidza kuti ndakutonofaso ndipewo perfume. Akazviita by revelation. Akava nechizaro kumari. Saka pasina akaombera maoko kuti zvakanaka muzodze. Pese pane breakthrough yako panotoda kuti utomira. Why? Nokuti Satani haafare kuti wasangana nenyasha ine zvaakuita along the path. Unokoneswa. Unofana kuti nemetepi yemvura gara wageza maso unotamburemera kusoro mukuri. That's why sometimes I expect people when I have kuri vachifambira shoko raMwari. Kune kereke dziri mudhuze dzavasiya. But mweya waMwari unogona kuvapusha kuti vaende pane SILOAM, pane a blessing, pane a prophetic word for their lives concerning that season. Kuenda kuSILOAM hazvina kuti pesa apa igwenga, mune turwizi turimo, nematepe emvura aripo, nevanhu vanotaura zvavanotaura. But kana Jesu atienda kuSILOAM, don't settle for distance relays uchiri kuSILOAM kwaita kure. Warida kupiwa rubatsiro nevanhu vari kuhinda kubatsirika kwako. Warida kupiwa nevanhu vakakumanga. I'm not wanting this picture. Vakadzi vari 2, 1 Kings 13:16. Vakadzi vari 2 vaibvira mwana pamberi paMambo Solomoni. Vakasvika vachiti ndewangu. Vese vari kuti ndewangu. But nyaya payakasvikiridza kuti mambo vabata banga pane mukadzi akati chiurayai. But haana kuuya achitiurayai, auya achiti ndewangu. Kurati unogona kudiwa nemunhu anoda kuti uruchekwe. Ngwarira kufarirwa nedambudziko rako. Joseph Potifa vari kukufarira havadi kuti uende mudestiny yako. Inenge favor nhasi but iri blockage padestiny. Ngwarira kuti parwendo rwokuSILOAM kune imwe mvura nedzimwe nzizi dziri pedyo nevanhu vari right vasingade kuti uone. Why? Nokuti ukageza chero pawageza hazviite kuti uone nekuti Mwari havarei newe. So along the path the blind man was. Tine vanhu vanoti asi Mwari akadiita zvakati ndopanichaita zvakati. Pamwe pacho unofanirwa kuita zvinotaura Mwari kuti usangane nezvaunoshumira. Anamai vari vaviri vaibvira mwana. But pamberi paMambo kuna amai vakati chiurayai. Kurati vainyepera kuda nokuti wakaipa akauya kuzopa kuparadza nekuuraya. But pamwe pacho asati aparadza anonyepera kuda. Herod akati kumawise men kana mamuwana muve muchinditaurira because I also want to worship him. Mwari ndiye akatozoziva kuti aiwa is jealous, he wants to kill the child. Ari kunyepera worship, ari kunyepera kuda but ahadi. Warida kudiwa nedambudziko. Warida kugamuchira problem yakapfeka jacket rakanzi love. Judas achida kubitira Jesu akashandisa kiss. Kiss isimbu yerudo, but Judas simbu yerudo akashandisa kubitira. Nhamo dzedu vazhinji takabva pakuti kune vakatida tikavada tichifungidzira kuti vari kutida. Ivo vachida kutishandisa. Neanoda kuabhusa munhu anoyepera kuda. Murume aramba wakadzikana 7 kana kufunda wechi 8. Ndonetsa vari kuenda kuti munye
wangu kana. Amene kuti chi. Abo faka donetsa, uye utribe donetsa. Ayo anda. Unozokona wana ini kusaka vachienda. Varira kudiwa nezvisikabude. Along the path of SILOAM, kune dzimwe nzizi dziriko. But nzizi nechekuita nekupedza upofu hwako. It's a revelation yaunowana kuna Kristu. Ini semubhangeri ndakazviunderstanda ndikazoti handisina pressure yekuti wese anaparidzira ngawe kuchechi kwedu. Ngaende kuSILOAM. Kune chekuita nedestiny yake. Munhu wese ari designed naMwari kuti aende right place ine chekuita nesituation yake. Vafundisi vakawanda dzizi dziriko. Mwari vachitoda naAbhurahama kuti uya ndikuratize kuland of Moriah at one of the mountains. Genesis 22. At one of the mountains, which means Moriah was a mountainous place. Ndakazvikuti Nesa was there. The land of Moriah. Ini makoma akawanda. But mwanaona kuna Abraham at one of the mountains that I'll show you. Kureva kuti ukaenda pane gomo chero gomo land of Moriah, you will miss the right mountain. Genesis 22:14. Inoti and Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Zoreva kuti the mystery of provision yanga yakavigwa kuenda pa right mountain. So kunamata church by church anenge makoma akawanda. But pane chekuita ne breakthrough ne blessing yako, God must open your eyes so that you can see. Tine vanhu vakageza maziso akachena vakaramba vari mapofu. Nekuda kwekuti pavakanzwa tendai kuSILOAM, pane akavashedza padhuze kuti munofanira kufamba pagezera yako. Inda asina dzidziso kuSILOAM kweso. Yori bofu kwa ukarovera kwa ukadini. Gezera ini maziso apatu zvinoita mushi. Vakageza maziso vakasaona. Vakaramba vakunyengetedzwa. Usati kana munhu achita mamembers asingade masouls, anogona create vhangeri kukipa uri problem achinyepera kuti hauna faith. Perhaps you are faithful. Uchitotsaniswa rova madry fast rova madry. Yet hausi paSILOAM. SILOAM it means to be sent. Kureva kuti SILOAM yakatumirwa kupedza upofu hwemurume. Saka murume kuti aende kuSILOAM zvinotoda kuti ave neboldness yekuti chero chichamuka along the path, I will get there. Zvinorwa nesu kusangana apete maoko kuti haamuna musiye. Ili shoko rezvokwadi rikaparidzwa kuti urirarame, the devil still fight you. Saka anonetsa munhu ari rova ndiye anonetsa munhu apa basa. Nokuti moshandira mahara nokushayi kuti ndimboshandirei. Satan wacho anoshifta at every level. There's a new devil. Anokunetsa usati waroorwa ndiye anokunetsa kana waroorwa. Anokuchinja manenzero. Madhimoni anoita kusabhita kune rimwe. Kuti aita breakthrough haaroorwa machitambai naye ikoko. Imi munonetsa vakaroorwa. Every level yese yauneyemura ukasatya Mwari nekuda Mwari, ini madhimoni anopareta murengi mavalevels iwayo. Dai Mwari alisonza ndaenda paposition, dai Mwari alisonza ndaenda pamusoro ipapo pane zvepo zvinotoda kuti urambe uina Mwari futi. Chese chine value ukasachidedicate muna Mwari, the devil haanofana kuita maoko. Saka uchiona kuti munhu wese anoda kuva nehigh position authority in life, especially for example kana kuva president vanenge vafamba nemotaketi nepfuti dzei yaendei. Basa rakanaka is the highest job ringadizaiwe nemunhu even politically to become a president of a nation. But in that position unovengwa stereki. Chinoita kuti vafambe nepfuti dzekuziva kuti handifanirwe nemunhu wese. Pandiri panapa vanhu vanotonditsvaga izvozvo. Indaiti munhu anofamba nemubhodhikadhi anotyisa. Ndikaziva kuti anenge achitotyawo. Asauzive. Apo vanatyisa vanunguva waitonas. Anotoziva kuti position yandava ine rumwe ruvengo runomuka. Every level ine machallenges ayo. Saka vachida much security. Ivo vari pabasa rakanaka. Chakanaka chese unomukirwa nacho.
Jesu wakakanya mavupasi akamisa mumeso akati enda. Pakaverenga zvakanaka pati he anointed the man's eyes with light. He anointed the man. Izvi rekuti anointed rinoya kuti zvikutoitwa naJesu inenge problem zvakatakura neanointing. Anointing yese ine kademand, ine kanhu kanenge problem kekuti ukagona kushanda nako usvika kubreakthrough. Akaenda kuSILOAM akandogeza. Rume ndinoziva kuti dzimwe nguva aitogezawo iye pachake. But this time paaenda kurwizi atumwa naJesu. Paaigeza mazuva ese akaziva kuti ane tsvina anogeza. But this time haasi kutumwa netsvina kugeza, ari kutumwa naJesu. Chikonzero sei wauya kuchechi chikava naJesu mukati ndaona upofu wapera. But my reasons now anogona kusiyana kuti zvako hazvina Jesu mukati, kungouyawo kuti utangire nevamwe. Tine zvikonzero zvakawanda zvokuita zvinhu muupenyu. Mwangu akatoroora bhozi andakura, kungokura chete. Adaona kukura. Haana imwe plan besides kuti ndakura ndakuda kuroora. Tine mareasons ekuita zvinhu muupenyu, but mamwe acho haasi valid. Munhu akaroorera kuwachirwa kune washing machine yaunogona kutenga kusengura kwacho. Ukaroorera kubikirwa nanandoziva kubika nonodya pachinosiso chokuuraya. There are reasons more than that. Church, mavhu ari mumeso mako aya wakandogeza kupi? Woshobora mara nevine marikamutaurwa chete ukaita sezvandinotaura upofu unofanirwa kupera. Chinoita kuti upofu uregere kupera tine mashortcut. Tinotonzwa kuti ari vakaparidzwa ndizvo but hazvinenge zvinorema rega nongotisaya kuita zvimwe zvinhu pasaidi. Tine vanhu vane plan B. Tikati namatene matetoti nzve tomboshandirwawo mushando. Let me show you something. Kana Jesu akati enda unogeza, zvorati kugeza chiri chiri physical, but ndomakuitika chiri spiritual kuti achiona. Saka nechihwani chandakayemura kumasoro indakamoshandirwa. Matestimony unotovhunda shuwa taitomboshandira saka takuziva Mwari zvedu. Taitonzvenga toendaiko. Saka waona musikana uya kuti handisi kuroorwa kubvanzi matombo aya. Kugeza kuseni masikati manene. Iprogramu yokugeza kuseni. Shuwa unotoroorwa. Kugeza chete kuseni masikati manene. Hawatomunhu. Why? Because pamwe pacho unofunza kuti mweya wechina iri china. The physical part yekuti enda unogeza kuSILOAM odzoka achiona chaita kuti aone ndiJesu kwete SILOAM. But pane a process iri muphysical yaanofanirwa kuita. Saka munokona madhodha Mwari vachazviratidza pane zvavachaita. Tamunoshamisa baba zvikatidzei. Vanenge vachakukwende munowo unoshamisa hapana yorutamba. Masangana munoshamisa yoga. There is a process, a demand in the physical, inoconnected the spiritual. Enda unogeza kuSILOAM. So murume akasimuka ari bofu. Akatumika ari bofu. Pamwe pacho tinomirira resources to do things. Yet we must begin to do things to attract the resources. Indofunga chakaita kuti Mwari vasarudze Moses to lead people out of Israel. Iye ari kudinina mukoma Aroni varipo. Pane action yakaitwa naMoses yakachallenge denga. Moses vachiri muEgypt akaona muHebrew nemuEgyptian vachiwana. Ndokubva apindira akauraya muEgyptian. Mwari ndobva unosaka ndanonoka uya kutanga kudhila nemaEgyptian dzisanda tanga kuitiwo kushanda naye kwete Aroni. Aroni aikosiyana nazvo. Moses action yekuuraya muEgypt ari muEgypt yakaudza Mwari kuti mutononoka ndakufanorowa. Mwari ndovatichiuya kugombo titaure tichiuraya vakawanda tese. Ngozi paatauraya Rwana akanzi Medhari. Pakazofa wakawanda vakucrossa Red Sea akanzi Deliver. Kungoti kuenda kushanda naye. Action yake vachiri muEgypt yakadenda Mwari kuti I need to deliver my people. Why? Because already a man like
Moses is already delivering the people of Israel while they are still in Egypt. So when we patch our resources to do things, you must do things to attract the resources. It happened to me 2006 when I attended street preaching Guadana. The person that is family talk when I'm first to town locality. Don't worry, don't worry, better street as motor sick. Motor sat when they whatever is on that open first in that farm. Don't know. You might have to be baked in the Malay. In the one. But I should want to show ah! Who got 10 seconds to show my own trust and so at the actual level, begin to do something. Life here is simple with this. We are trying to say, but show my already. Don't wait for resources to do later, but begin to do it in a smaller way to attract resources. Moses basati babuda mu Egypt akatumura mu Egyptian bachirimo kuti arumira mekwake so mwari bakakanisa kuti ndakapa promise na Abraham kuti vanochava kuitsa panapa but Moses akatanga tsanatanga koma Aaron varipo mwari anoti Aaron yakuna akatanga ashedza Moses akamita Elita koma varipo why kuti akava neshungu nemoyo nezvinhu zvamwari nzira yekuSILOAM ine vanhu vanotaura zvakawanda ropa sadzara mwiri pano unosangana nevanhu vanokudhaivhera kuti dai mauya kwedu dai mauya kwedu yeti mwari vaitoziva kuti we are in the right place uri paSILOAM breakthrough iri kuuya meso ari kuvhurika hakushaike vanhu vanokudzama mashoko kuti but kwedu vanje ndokuti powerful mubviswa panzvimbo pane zvavo avashaika pakuda munhu anoti aiwa mwari vakandisa panzvimbo ine chikonzero. It's a matter of time. I'm in the right place, but it's a matter of time. Those vakachengeta murume paBethsaida 38 years. Yeah. Aiziva kuti kana vanhu vachipora, it's a matter of time. I'm here in the mwari kana zvichaita ndiri pano ndisikuzofa. Because aifanira kuora mumwe pa 10 years. Kuti waiwe mwari anenge andifarire 10 years ndiri pano ndatosimiya. Hapana chikuita regani hama dzangu nditore ndende kumba. Pa 20 years aifanira kuora mumwe, pa 30 years aifanira kuora mumwe. But chakamukipa in that place. Kuona kuti kana zvevanhu zvichiita pano, I'm in the right place. My case is a matter of time. Unobviswa panzvimbo pane zvinhu zvako nekuda kwokuti haugone kumira neboldness uchiziva kuti mwari vakati ndive pano. So murume wakasvika kuSILOAM ndokubva ageza maziso akadzoka akuona zvoreva kuti akaenda asingaone akadzoka akuona. Breakthrough yake yakaitirira paakaita obedient to the word. Asvika kuSILOAM akageza meso. Paari kugeza mavhu ari kubvisa upofu. Ufunge kubvisa kunokonzera kubvisa matambudziko. Paari kugeza mavhu ari kumeso ari kubvisa mavhu achipinda mvura. Paari kubvisa zviri paari ndo paari kubvisa dambudziko riri paari. Dambudziko nderekuti hauri kubvisa zviri pauri kuti ubvise dambudziko riri pauri. Paakabvisa mavhu mumeso ake aitobvisa zvese neupofu. Hama dzangu kubvisa kune mystery yebreakthrough. Indakati maybe nyaya yekuti giving isubject yakakura zvekuti vanhu vanotanga kudzidziswa kuzvifa vasati vadzidziswa kufa. Nekuti kuona munhu achidyra mabhanana atengerwa kana kuti arwara. Nature yake yakazvimaka haadi. Haagoni kuzvipa. Varipo vanhu kutoti ukaona ane chimwe chinhu chakanaka panomuitira. Iye pachake chakanaka haadi kuzviitira. Kana kuipa compliment yakanaka anozvishora iye pachake. Usapa munhu anodzidziswa kugamuchira zviri pari zvakanaka. Pamutama machena makawari right kuti aiwa ibhero. Andakubvunza kuti ibhero here. Kune vanhu vandamuzvidzikisira. Hauna
Wakafunza watu wakatenga kupi ene mari jese wakatenga ibero ene 250. Wakuti wanu price neko wakatenga. Chezo kuti wakachene bere 250. Now we give you this subject, you put even to this one that and then practice makes perfect. See, example, kana lekwako, kana jinsi balosi wanajipa mtoro, lekwako, mupanga na wako, atimai wako. Kuna warubo kutaka kama mtimai mari, mtimai mtusikira kaisi ngini hato zote ni urongwa, tungo pigu mari. Joto kwa sababu zote yanga ine urongwa wewe, manto zata, haiko kupiwa. Practice makes perfect. Zidira kwa amazawo. Zidira kwa wako. Mwana mtu wama conditions ekupasa ni mamiro economy. Mwana kuti baba tutaoga na 100 bond. Unataka kumsana kuna mamiro akita economy. Hey. Economy yese mwana kuti ata 100 bond. Family have one have backseat. Because subject hiyo haina shortcut. Murumo ipaka nogeza mwizi. Zilipari zichiva le upofu uchiva. Ama tangu kune upofu wekuti kana zava zilipa uli unaona. Jesu alupa vangeli kuti zandaisa pa uli ukano zivisa iwe zilipa uli. Pani chicha vaofuti. Pa uli kuvisa pani problem ilikufa. Sabono bata manje shakafungo mira kudara nutangira pati. Let me show you something. Kana mruma ya bof against mafu. Meso adi mafu. Rese na usingade. Ine chari no dena. Saka wakai pano kupa uizela. Mombe tigenda kudiba. Unabona kutotitina mchiva kumusho. Mashuka patiba tino neza kudiba. Kwesa utino unofamba shabana. Patiba pani challenge one. Mune mshongo unoiswa mvuro uneka kunoka kunoita mombe ndo inofembedza yonzwa uye zvikwekwe zvakarumira pamombe zvinonzwa kuti patasvika pano tiri kusara tinokufa. Saka chikwekwe hachigoni kudzika mombe yakakura pachine reasoning manje zvinowirirana kawanda ngatinyanyorumai mombe ifungidziro kuti patasvika panorwadza. Saka mombe chinoita nenge kutiza padhipa hakusi kufunga kwayo mafungire zvakaruma kuti pakudhibha tafa. Saka iwe utika kukuma sere unotiza wewe. Shoko rese rine breakthrough yako Mwari akakubatsira wabvuna kurigamuchira anenge mavhu maziso. Rese rine meant to deliver to help you arigamuchirike nyore. Why was one of my demons studying to put them situation here? So I don't put a reasoning. Pharaoh, who went to an amazing in Egypt, Mwarata Moses. Pharaoh, I took Moses. I'm going to strategy and let say, one of them are 4 men, and we shall say, Israel. Uidzai namba yezvitina aisaika nahunika namashanga ekupisa zvitina uidzirai nguva ivana. Saka vanhu vakapedzera vapfunzira kuti Mozisi ndiye ari kukonzera kuti vaomesere. Gama Faro anotoziva kuti ava vakaomeserwa kubasa chavachazoda mabeta working conditions kwete kubuda muEgypt. Unoti vakapedzera vakunegotiatira kushanda kwakanaka ivo vasiri vashandi dziri nhapwa. Mune China ine strategy yekuti kana kuti upiwe pfungwa dzekuti chatsvagawo stadium vake wakaipakaza kuti breakthrough yapedyo unorudziswa pakanaka nekunyazonzwa kuti andazorora. Vasinombonzwa munhu andichairman wakaroti nyembedzo kuti dzikanyatsokugara uitsvake unonzwa ndikuluza ushe hwavo. Unopiwa comfort muproblem zvokuti breakthrough kwauri haichaita yemavhu maziso ndo situation yawo inayo haina kidzi
kuenda tsitsi. But nokuti zvina Mwari mukati, don't lose that. Manje unoshimura. Ende kana washimura vanhu vanzi vakataka kunetsana kuti ndiye here asi ndiye kana breakthrough yako haisvike. Unoshimura. But pane kanguva kekufamba uine mavhu riri vhangeri raKristu. Pandakafamba netsoka ndinoparidza kuna first vanhu vaitaura zvavanotaura mumaraini. Chechi inopengeswa zvoona. Mwari ari kunyima 5 rand yekombi okupa message asi Mwari. I remember paringi pana muparidza kuti Mwari vanopa. Ani netichende ndakabvira pamusana. Umwe akazondikwenyeza kuti but iwe vanokunyemerera. Unoziva kune vanhu vane rafu. Unokuti vanonzi vashoko vachiweka zvavo kukura. Takuti Mwari anopa nebhutsi yake iye ari pandakadiscover kuti kuparidza nekupa testimony zvakasiyana kuti Mwari anopa ichokwadi anopa even asati andipa hazvichinji kuti Mwari anopa. Pese pane mavhu mumeso iprocess yenyini yako. Don't complain. Ukangoziva kuti zvina Mwari mukati Mwari vari kuita zvinhu muupenyu hwangu nyange zvichirwadza zvichirema zvisingakupi kana chiremerera musociety. Very soon they will respect you. Very soon they will respect you. Why? Nokuti haurambe uri bofu. Kana Jesu aisa mavhu ukateerera zvaanotaura, the same people vaikushora uri bofu, they will celebrate you. Learn to resist the ideas of men and walk in the path of the word of God. Vanhu vari dangerous. Vanotadzisa munhu kuenda kuSILOAM, vanopa mvura iri padhuze. Kune imwe favor yaunopiwa so iri betrayal. Kune imwe favor yaunoseterwa so iri betrayal. Why? Havadi kuti uende mune zvinhu zvinopedza upofu hwako. Vada kuti uve bofu rakachena. Freedom yakakosha kumusungwa. Asana munzwa maprisoners anoti kana mune chichemo here kuti atakumira kuti mutipendere jeri muite zvakati. Jeri kana papendi weune 50 days mumwe wakatomura. Chanoda iyi freedom kuti jeri rakanaka. Wakaipa ngaarigere kukudzivisa kusvika paSILOAM. Kusvika paSILOAM kuenda mawakanzi naMwari uende, kuita zvawakanzi naMwari uite. Why? Nokuti akatendeka urambe wakadaro. Upofu unofanirwa kupera. Upofu hwako handizivi kuti uri pamari here, uri pawanano yako here, uri pabasa rako here, but upofu ihwo nekuda kweshoko raMwari unofanirwa kupera. Uchipera sei? Take the right path. Resist the ideas of men. Rakaivwa pano vanhu vane zvavanotaura pasi. Nyika inotaura. Economy inotaura. Kuti usati wavaka kumusha wadati wavaka pachechi. Inda usina kurongeka vana vanogara muchechi here. Uchizvanidzidzo inenge good idea. Kuti handingatengere chechi kana ndisina kumusha kwandakavaka. Oramba yeti vari kuvakwa ipapo. Mwari vada kuvaka upenyu hwako. Iyi advantage Mwari vakakupa zvekuita assignment. Enda unogeza, ukasaenda unoramba uri bofu ndiwe. Ukaenda unodzoka wakuona choice yako. Kuramba uri bofu nekuti waramba kuenda number 1. Kuramba uri bofu nekuti waenda pane rimwe rwizi paside riri easy. Wapiwa mvura nevamwe vanhu vane tsitsi newe but vakamaka kuona kwako. Kana kanzi nende kuSILOAM ukandipa mvura ndisiye ndikuenda kuSILOAM. Kana Mwari vati ndiende kurwizi SILOAM usandikonese vanhu zviri padhuze. Why? Kuti handiri kufaitira kuti upofu upere. Paakabvisa zviri kumeso zvaiswa naJesu, akabvisa zvese neupofu. Kune zvinobva nekubvisa zviri pauri. Ukazviresista izvozvo uri kuresista kuona. Chinhu chandakaona Mwari hadi zvekuedzwa edzwa, don't tempt your God, don't tempt your God. But pane paanoti ndiedzere pasubject ye akazoti pamara kuti ndashukwa nengoita ngoro kuti pamwechi test me. Asingadi kuedzwa vanoti vati ndiedzere. Why? Nekuda kwekuti anoziva there is an element of doubt nekuda kuti zvakakukomberedza nekutaura kwavanhu. But test me and see the faithfulness of the Lord. Amen.
obedient to the word. Kusilomu kukaita kule zvinani ndiende kule ndizoke ndichiona panoswera ndiri padhuze ndiri bofu. Kuswera ndachena ndiri bofu akubatsire kuti handatozokesa panekisa ndatochena kana kuramba kuiswa mafuta ndiri zvemadhaka ine ndiri bofu hazvibatsire. Zviri nani kuva chiseko kunyika upenyu hwako uchivandudzwa naMwari pane kuva a celebrity who is failing to celebrate great life. Asana kuona vanhu vanobuda muTV asina kubuda munhamo zvoti mukasangana naye munodemba kuti ndiye anobuda muTV bani kubuda munhamo process. MuTV kujuma nekamera utobuda bani kubuda munhamo asi zvekujuma pane basa kuti pane mweya usingati kuti munhu asvike kuSILOAM. Ziva kune SILOAM yako. SILOAM yepoverty inosvikwa negiving. Ukaita shortcut yekuva given yekupiwa hausvike kubreakthrough iyoyo. Why? Unoti kumpedza nhamo unoyaepedza. Hakusiko kunopera nhamo inopera kwadzinobva ndorisina nhamo kwadziri kutengeswa kunonzi kupedza nhamo but vakatopodza inopera ikoko. Why? Because blessing haina basa kuti wapiwa blessing, more blessing iri pana ari kupa washo. Tsvaga pane SILOAM yako usvike ipapo. Kana SILOAM yako ichida kuva humble, kuva nehumility, be humble and receive the blessing. Hakuna shortcut. Kana Jesu atienda kwakati zviite zvakati ikoko ukasasvika hazviite. Ndokumbira sikunge tinamata. Ndolati tinamatire chinonzi boldness against the ideas of men. Ufunge beware of good people who are not godly. Abraham secret akakipa kuna adzimai vake yekuti kuti kunocheka mwana mugomo. Akangoti tipinda nemwana kunamata aiziva kuti Sara yekudisiva mwana breakthrough anoida but yekuendesa mwana wacho haakwanisi. Saka akaita secret. A great man of faith was a great secret keeper. Imagine ndayakaudza Sara kuti akucheka mwana. I was on 9 months kunodziziva muri right here. Ina mamupenga nechechi. Hana kucheka chipo chatakapiwa ichi. Even pana akabvunza chienda pagomo kuti baba chibayiro chiripo. Abraham akakipa futi secret. Hana kuti icho chiri kutaura ndicho. Chinotiza. Akati God will provide the land. He was a great secret keeper. Pamwe pacho unenge utaurisa kunyika saka achitoda kukanzina kadzira so. Imbonyara kuti zvinhu zvaMwari wakanyarara. Chandikukuvimbisa Mwari akatendeka. Mwari akarurama. Akasiyana nemunhu. So munamato wako ndewangu ndekuti Mwari pray boldness to get to SILOAM. Nokuti hapaendeke nyore. Pane vanhu pakata. Pane vanhu pakata unoti ukasangana navo vanotaura kuti unozwa kuti Jesu yatori rafu. Unozwa kuti pastor yari rafu zvakuti ada kutotitsotsa pakata. Pane vanhu vari bo vasina kubatsira vavo ri bo nemashoko. Mwari ngatipe boldness to stand against the ideas of men, to pursue the word of God. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and favor. Upofu wakabata pamali dzavo, upofu wakabata pawanano dzavo. Ndinotaura Baba kuerera kwemvura yepuu yeSILOAM. Ndataura Baba kuerera kweropa raJesu rinosuka zvivi. Ndataura Baba financial doors to be open. Ndiri kunena rwizi rweSILOAM kuti ngaricherera iko zvino pakereke ino panzvimbo ino. Upofu une mwana wenyu pahomwe yake, upofu une mwana wenyu pawanano yake, pabasa rake, pamuchato wake Mwari, upofu wakabata nyambe pamusoro pemhuri yake. It's time for the church to be cleansed. It's time for the church to be cleansed. It's time for the brother to get the cleansing. It's time for the sister to get the cleansing. By the pool of SILOAM, there was a healing that took place. Baba ino wasuro nasina mangwana. Papu yeSILOAM panzvimbo Baba, ngaiyerere mvura. Upofu ngauchichaiwa ngauchienda. Nhamo ngaitame. Kubva meso ake vakati akubvisa zvinonyangadza tamutaura nyasha. Every challenge, every plan of the enemy yakanamira muupenyu hwake ngaigezwe nemvura yeSILOAM. Ngaiyeredzwe nezita raJesu.
declaration. Baba, I decree and I declare, blindness is over. May the river of SILOAM flow. Vurangayire mwaye. Upovuga uchipezwa. Kupema ngakupezwe. Vana venyu ngavashenda paSILOAM nokugamuchira zvinhu zvavo. Ngavagamuchire michato yavo yakavharwa. Ngaicheneswe nemvura yeSILOAM. Chese chakavharwa mumeso ake, mumaoko ake, mubasa rake, zvinotanga kuyerera kwemvura yeupenyu. The living waters to flow. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I decree and I declare financial doors to be opened. I decree and I declare blessings to begin to flow. Bless the work of their hands. Testimony, financial breakthrough, elevation in Basarake, Kusumu Basarake, Yashangati Wenare, Masuo Afrique, Anushuya Gazis, Nancy Caracheso, Nancy Caracheso. Father, we give you glory, we give you praise, we give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you.